Pane chiitiko chinoshamisa chinoitika kuBotswana muzana nezuro. Nyika yose aiwa yakaona vanhu veThe Ruling Party ZANU-PF vachipembera apo mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa when he left Zimbabwe achienda kuBotswana kunozikanwa kuti ndokune the SADC headquarters. Pane nhau aiwa dzinobuda tichiona kuti mutungamiri wenyika aiwa anoonwa embarrassed apo panoonekwa kunzi aiwa anodhiniwa entry aiwa into the SADC headquarters building. And the president of Botswana, Gideon Dumaboko, avoided meeting with the president of Zimbabwe, with the SADC chairman. Sarambira mashuku amdanyu kwa panapa, ndipo subscribe or like or turn the bell icon. According to my pictures, arutindra pa social media, uye nepa hendo yepa gamba kwe media. Awatuna kuti pani ma pictures arutindra chona, tukamiri nyika yeZimbabwe zwa na video akagara panze. And then pani chiri kushamisa chona kwa kunzi. The SADC delegation yakanga iriko, kunoonekwa kuti aiwa the president Gideon Dumaboko panosvika mutungamiri wenyika yeZimbabwe, aiwa he was not present and he avoided meeting aiwa nemutungamiri wenyika yeZimbabwe. But chinozoshamisa vanhu chekuti when the ground breaking ceremony started, that is only panoonekwa kuti the president of Botswana vaGideon Dumaboko ndo pavanosvika akubva vapa speech yavo, but his speech was a bit longer. But in a surprising turn of events, tichipinda pa social media handle ya the president wekunyika yekuBotswana vaDuma Gideon Boko vanouya chiposta this post amuri kuona yakabuda nyika ichinzi ground breaking ceremony of the SADC stand force regional logistics depot in Rasesa by President Advocate Duma Boko. SADC chairperson Zimbabwe President Emmerson Mnangagwa is in attendance. Tomashwa tunaona kuti aiwa vanotaura mashoko se language yamuri kunzwa apa kuti aiwa is the one the president of Botswana akaita this ground breaking ceremony akaexclude aiwa the SADC chairman. Tunaona kuti aiwa people they were very happy vachiti aiwa he deserve this aiwa baptism of fire. Noda kuti aiwa kunyange nevanhu vemunyika yeBotswana they don't really like him and they do not consider him as the chairperson of the SADC bloc. Tutse mafunguro emuri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Wapinda kumesection medu, subscribe or like, channel turn the bell icon.